Kusangana kwatikuita zvekare pano paLive Prime TV takabatana nechibanda media panapa kuti titaure naBishop Nyamakanga. Vazhinji tinoziva Bishop Nyamakanga nekuda kwezvakasiyana siyana over the years vane zvakawanda zvavanga vachitaura zvinova zvinoimbacta life yeupenyu hwemhuri yeZimbabwe. Zvinhu zvaibatsira circles of faith, politics nezvimwe zvakati wandei zvandisingagone kumenshena zvese ndikapedza nekuda kuti vane zvakawanda zvavanga vachitaura zvinobuilda life yeruzhinji rweZimbabwe. Saka nhasi ndina Bishop Nyamakanga. Bishop, welcome to Magadimos. Thank you so much. Bishop, tinofara zvikuru. Bishop, chanda yanyowira nhasi hatina nyaya dzakawanda wanda. Toda kuti timbonyatsoita introduction tizive kuti Bishop Nyamakanga ndiani, background yenyu zvakambomira sei before tasvika pane munhu akonzi Bishop Nyamakanga nhasi. All right. Inoti Kevin Stephen Tafadzwa Gonde Nyamakanga. I have two surnames, Gonde and Nyamakanga. So Nyamakanga ndio inonyanya kuzikanwa, but andoshandisa particulars zviri official it's Gonde, but ACY are my surname. I am 46 years old. Yeah, a husband to one wife. I have kids. Ndakadzidza ku primary yangu ndakaitira kuBhoyera. Babangu inova register paBhoyera office. Yes. From grade 1 up to grade 7. KuBhoyera, then from 1 to form 4. Ndazodzidza kuiNyanga. Exactly. Takazvarwa mamedu isusu. Takazvarwa till 5. Then anonditevedzera she was a lady. Akashaika zvake saka tasara till 4. Vakomana 2. Vasikana 2. But family yedu manje yakakura. Wesu takazokurira kumusha kwaamai. Yeah. Takazokurira kumusha kwaamai. Saka mukaona takawanda munofunga kuti tiri vamwe chete, and we cannot separate ourselves my cousins. Taitoti tichidya pachibikwa paitobikwa nedrum papedu because takakura tiri vazukuru 70 pamusha kumusha kwaamai. Yeah. What was life like pakugara kwamakaita pane pamamenshena pekuti makambogara muri kuside kumusha kwaamai? Life yanga yakanyasomira sei? Life yanga yakaoma because vanamai vedu vairorwa vodzoka kumusha kwavo vese kusiyana funga kwe1. Vazhinji vairorwa, and we cannot blame anybody. Such are the events of life. So ndo zvakaita kuti tizogara pamusha. Vauyo nevana vavo 4, mai vangu vauya nevana vavo 5, vauya nevana vavo 4. You understand? Kwagara pamusha. Kwakuzvikuenda kuchikoro zvazvikutatarika. Yeah, uchitatarika uchiita sei? Uchienda. Panyaya yechikoro makazodzidza? Ndakadzidza kusvika form 4. Yeah, from form 4 ndokubva basa rangu rekutanga inini. Actually ndisati ndaenda kubasa ndo ndakapedza O level yangu 1996 ndikazotendeuka 1998 kuchitungwiza pachechi Ambassadors for Christ Ministries International noturamirwa nababa Abel A.K. Sunday. He is now the late. Vakashanda nababa Aguti Caterpillar. Exactly. Ndosaka mchona chita zvatinoita izvo ndokwatakabva ikoko. Vavhangeri. Exactly. Saka ndokubva pandatendeuka hataita isusu tatiri kama tisanwa kwaine Musikanzwa tiri muSt Mary's. Pahuriyadzo tisu takatombonetsa nguva yedu. Saka Mwari unobva wazotidana kuti titendeuke notazova Christ totamugamuchira. Patakazoona kuti no zvemadrugs izvi hazvibhadhara. Ndaiputa mbacho almost every day. Yes, taitozvo
zvokutodhakwa chaizvo. Mm. Patakazotendeuka pacrusade yeambassadors yaitwa muna Tadzikamidzi Mm. kuzengeza 5 Mm. ndo patakazoziva kuti no patitsvage basa rangu rekutanga ndakatanga ndiri guard, ndikashanda kuguard alert, ndikatoenda kutraining kusector, ndikandoshandira kukariba kwegore, ndikazodzokawo kumba. Kukariba ndikatodzidza zvekusiya, handichada, I need something, I need to upgrade myself. Ndakadzoka kuno. Yeah. Matara zvekuti makatombopindawo munzira dzemadrugs and place yamunotaura maigara kana nhasi inotyisa because uko nyaya dziripo vabata vanhu kunzu kuita sei madrugs chitori nzvimbo inototyisa kunze kwauri yadzo. What made you face the conviction yekuti I think pandaro inini I need to iroro ibasa ramwe yamutsvene. I give credit to the Holy Spirit. Because kunditi ndega ndakafunga kuti ndakusiya zvembanje, kwete mbanje chete. Moza tai ipo pacrusade ipapa pandakazotendeuka tatatoenda kuviolence. Tatatoenda kuviolence, ndikatocheka tende recrusade reri, ndakatoricheka nebanga chida kupindira munhu mukati. You understand? Kudhara kuchaitwa macrusades kuti atakuta mazani ema 1 day yairwa kana 2 months. Then Mwari kwakundishumira ndatotendeuka, ndakutoenda kuma services. Because macrusade wayo yaitwa katatu pazuva, kwaitwa imakuseni, kwaitwa imasikati, kozoitwa vanhu vese vadzoka kubva kumabasa. Saka tasingaendi kumabasa tapinda imakuseni, topinda imasikati, totopinda pamwe imanheru. Then ndopandakatanga kuti no, ndiza nditsvage basa rangu rekutanga munoita God. But I worked through myself kusvika ndatozoita teacher. Ndotori nevana ipo panapa vanotondiziva toti teacher vedu vakatidzidzisa divinity A level, vakatidzidzisa literature A level. Okay. Exactly. Okay. Yeah. Very inspiring. Kuti magumira form 4 maenda manoita God. Exactly. Maenda mazopedzira mateacher. Ndapedza ndateacher, ndikatombo lecture ku Midlands Commercial College in Kwekwe, ndikatoenda kuMozambique as a missionary. Chimwe yese yainondiziva ndichiparidza vhangeri. Ndikabvamo ndikatenderera Mozambique, hakuna kwandisingazika neMozambique ndichiparidza vhangeri. Alright. Pane pamabata personal development. I think pano pari critical. Mainly to today's youth. Pekuti tine vanhu vekuti mubereki pamakatokudzidzisa pakusvitsa form 6. But mubereki asina plan. Achagona kuendesa kuuniversity. Hana course yakwanisa kusiyira. Tine mhuri yeZimbabwe yakawanda iri musituation yakaita seyo. Ndivape maadvice amunogona kupa munhu because story yenyu yandiinspire pakuti mimi masiwa muri pasi only have honor. But unosvika pakuti wakunoita teacher, wakunoita lecture, munganyatso chazvinoita chinokupa ishungu. Mubereki pane paanogumira, but iwe ona kuti mubereki wako Mwari kudzwayo. Ndotone mubereki andichisa form 4 kana kuti ndambuya kana ndiseko, aiwa Mwari kudzwayo. Ndotone mubereki andichisa form 6, aiwa Mwari kudzwayo. Haachakwanisa, saka ndoita sei neform 6 yangu. Kuuniversity handigoni kuenda kuuniversity. Unogona kundoita mupurisa, unogona kundoita courses, madiploma, unogona kundoita zvimwe zvinhu zvisingade mari unogona kutotsvaga basa. Sezvandakaita ndakatsvaga basa reugadi, ndikatraina 2 weeks dzangu kusector atibeni Mbaro, ndikandotraina, ndikandodeployiwa. Ndiriko, do you know what kuchicha ndakazoita zvekuramba because ndaida kuita basa, ndaida kuita clerk. So ndakaapply vakati iwe kuti uite clerk unofanira kuita 3 years kushandira munhingiriki, ndadane gore. So just ndangobva ndati ndakuresigna, ndo ndasiya nazvo. Then I came home, ndakatanga kunamata.
Then I began to develop myself. I did my degree. I did my MA. Ndikatopezvo ndikati almost ndikati ndaida kundotora honorary doctorates in divinity and theology. Ndikati ndine matatu. Rimwe racho ndaida topiwa August pandazoenda kujeri paya. Was supposed to be awarded. Rimwe racho ndikati ndakaawardwa last year. But handina kuzvitora because honorary. You understand? I need something zvekuti I need to work myself. Ndoda kunyora my thesis. Yeah. I need to write my own dissertation. I don't know ndega. Don't know thesis rangu ronzi rakaitwa naNyamakanga. Zvandakaita papa ndakaita my degree. Yeah. I need something that challenges me. Kune zvishongonzi where visa $200 woti pagauni takupa doctor of theology, doctor of divinity, wapfekedzwa wakutozviti doctor. No. That's not for me. All right. Yes. Yeah, it's inspiring. Yeah. Because ipapo tichiri papo tine vanhu the highest number yevanhu vari mumadrugs. Kuti hazvezvezvo zvatinowanda kutoina. Tine vanhu kuti zvinhu zvavo zvakatonaka. Vavatoendeswa kuchikoro. Apedza ane degree mumba. But degree rake ndere accounting. Ndio. Degree rake ndere economics. Now, tanodzoka muZimbabwe. Madegree ya accounting economics hauna kwakawanda kwaunonzi wana basa. Yet they are good degrees. Ndo vanhu vari kupinda mumadrugs. Mungavabatsire sei kuti vachiona nzira kuti maybe they can do something chiri different? Dambudziko redu nderekuti why are we going to university? Sei tiri kundodzidza. You understand? Ndosamawana vaMugabe vaitaura neindigenization. Ndozvakasimudza naChina. Kuti iwe waita degree rako reengineering, come we'll give you capital. Do something. Tawakaendera kuchikoro. Don't create a bus. Okay. You understand? Fine, hapana ma-resources, but need a degree accounting. Need a degree social work. And one. Don't limit yourself to social work. Okay. Don't limit yourself to engineering. Matiri muno pamuri pava mune 777 abilities. Things that you can do. Yeah. You're still confined to your degree. Yeah. You understand? Nyika inogona kutadza kubatana. Not only in Zimbabwe. There is global crisis. A worldly crisis. The crisis you're talking about is everywhere. But you can do something. Those are my mshokora mwari. Mumba mangu mune iwe. Sasa munongori baba vakafa vakasiya zvikwereti. Tine zvikwereti zvatinazvo. Ende vatouya kuzotora vanakomana vavo ende ndo vega vandinawo. Laisha anobvunza, what do you have? Ndine mafuta. Inotsvaga ende anokwereta what do we have besides that degree? We've got something that we have. Explore. Okay. It's not a reason yekuti hakuna zvekuita munyika. Saka ndakunoita madrugs. That's not the reason. Hamuna zvekuita munyika. There's this another lady, a young lady, Queen Nadia. Ari kufamba achiita kodi ndakashama. Anoona. Ilevel rekuchikoka kwepfungwa. Rekudofura kwepfungwa. There are a lot of things that you can do. When we engage our government, nyika ine upfumi inoyi. Mune ma-resources akawandisa. So don't limit yourself. Explore. There are so many avenues. Even when I went to Mozambique, that's why I went Portuguese. I learned Portuguese. Like I'm doing missionary. But I was going to administrate where another international school. Good job international school in Chihuahua. Alright. Where I used to employ my Zimbabweans. Okay. Yes, I used to employ my Zimbabweans. Mozambique, why don't you? But Chikoro check private school or company, the foreigners, you know, from 3 to 10. But I 10 my workers, 10, 7, the Mozambicans, 3, my foreigners. Okay. But in there, we're not doing the opposite. Chikoro chakazara my Zimbabweans. Because there are 3 Mozambicans, but we are
tsvairai nekubika but matichers angu inini anari mazimbabwens Yeah. atimakonzisa explore Mm. but wangomira chete kuti pamwe pacho you need to wake up, do things, keep yourself busy. But do you know kuti kutengesa kuita vendor, there are people who vari kuita mavenda uita green market yako uita green market yako you make money kupfuura. You understand? Yeah. Kwa nyaya yeviolence yamakapitaura mutaura kwenyu kuti isu taitovakomana chaivo vaitotyisa panguva yacho chii zvakanyatsokupai kuchinja mweyaso bcause panomambe kuti tine vanhu kuti atendeuka nhasi because iye maari makaprogramwa something chaari kutrya kubva machiri imi zvakakuitirai easy rengodzi matongoti nini ndakuda zvakunamata zvesebva zvato pandakatendeuka 1998 ndakatendeuka bobo muna September pa Christmas ndakandodhakwa unoona ndakatozoteerwa kumba musati kudzokera kuteerwa vechechi vana apostle Siarina ndovakanditeera kumba brother ndachinasa sei kuti Sasha revakomana remastreets brother Sasha waufa uyai kuchechi ndotauya kuchechi ndondazvitsvaga basa ndondaita gadhi paipa ndiri kukaribha kuya ndatambira mari yangu uye ndaenda kumahombekombe kuri kumahombekombe kunyamunga taigara kumahombekombe barracks ndoenda kunyamunga kuya vandandodhakwa aiwa saka musi wandakadhakwa ndakatopfuura nepachechi yeambasada sandavazi chechi yakatonyonza ambasada ndakatobata doro ndanditanga kuridza mhere ndichechi yangu kai this is my church andiwana ndatondakuona mufundisi ndakadhakwa kudaro ndandona mufundisi vanonzi vamuzavasi ndikati this is my church ndatoya kuchechi vati uya kuchechi mana so ndakatendeuka kwakati ndikatendeutswa naMusiarira naPastor Point ndokatendeutswa ini navamawere ya chechi yangu andiona. What I'm trying to say ndeyekuti unogona kutendeuka sanhasi the enemy always comes back to fight you, to fight your salvation, to fight iko kungotendeuka ikoko. You understand? Saka kana wadaro hazvireve kuti warasikirwa nesalvation. Ndakazodzoka the next Sunday ndasoba ndikapinda chechi ndikatozogara pachechi ipapo ndikatozopiwa room ndikatogara pachechi ndikatozosiya basa paya kuti pandakasiya basa ndangosiya basa nekuya kuno ndikatosiya basa ndikatoshanda pachechi kwete kushanda kwekubhadhara kushanda kwekuti I'm doing this for God. Ndikagara yes ndichoshumira ndiri pachechi yabasa ndepakaribai takasvikira ingori pasina zimutumbi rese riripo kwakuzouya ndauya kunoko hanzvadzi yangu aishanda mutauni akati handei kuChristmas ndasvikodhakwa futi a2000 ndasvikodhakwa futi ndadhakwa ndadii ndadzoka futi kuno kuHarare ndepandakazoti izvi hasisiri mwewo chineso ndakuzviitisa. I should make a decision. And when I made that decision, until now. Alright. Yes, until now. Alright. Yeah, muri Zimbabwe muri kuzvinzwa tati timbotaura naBishop tichimbonyatsonzwa kuti story yavo yakamira sei kuti izosvika pane munhu watakuziva nhasi as Bishop Nyamakanga. Tinotenda so much Bishop. Thank you. Tizive kana mune zvimwe zvekuda kungotaurawo nemuri Zimbabwe especially chandinoda kutaura kumayouth ndechekuti one, I know kuti content creation is paying. Usaite content yekuti mangwana vana vako navazukuru vako vakaiona vanotanga kunamata vachiramba mweya. You don't become a demon
after generations to come. Kuti vanhu vakwane vakukasta nekuda kwezvawaita nhasi. Yeah. We don't resort to drugs. It is not the solution. Kana uchida rubatsiro, tsvaga ma-counselors. Enda kumari yako. Enda kuna mfundisi. Enda kune ma-elderly people. Seek guidance. Ubatsirike. Enda kuma community leaders. Kune ma-projects are which one is Zane my youth. Go and join those projects. And kuma ZANU-PF leadership youth. There are a lot of projects that are taking place there. Call yourself. I'm about you just to go sit. That's my word. And lastly, find a church, a Bible believing church. Find a church. Garam church, mama opportunities are not church. Just find a church. Usaende church with opportunities. Enda kuno na matamari. But opportunity kawia, that's a benefit. Find a church. In doing so, you are serving yourself. Kumajelo kuna mwe vana vadikiso ataiwana. Wana 19 years achipiwa 25 years. Mfano wapindire kwenye yako mno. Anda kapinda ndakarepa. Wakarepa sei takamwa doro. Watatile kabebi kangu wanangu nurara naye. Takatini brongo. Takamwa brongo. Twatile kamsika kangu wanangu kabata mazamu. Takambuliza utane mabeli coach. Look where you are now. Yeah. You could have just avoided it. So you are going to spend 25 years. Ngai kuti ini na nas 2026. Ndrungo tarot 2024 2 months dzandakagara dzakandirwadza. What more akapiwa 20 years? Akapiwa 10 years. Yeah. And 5 years in that state. That's my word to the youths. Yeah. Yeah. Thank you so much, Bishop. Nekutsanangura kwakanaka. Dzidziso inokwanisa kubatsira mayouth neruzhinji rweZimbabwe. Muri Zimbabwe ndizvozvo zvatanga tinazvo. Tina Bishop Nyamakanga. Kana uri munyowani panapa, gara wasubscribe utenawo notification bell kuti kana tinge taisa dzimwe nyaya munezenge muchizodziona. Pari zvino tinoti chisarai zvakanaka.